He who finds a woman finds a good thing. And don't find a finding. As a lot of you know, very available. Finding means in the garden down chaka chimbo because in the verand into a canula this way. Into a canula this way. But you put for into again. You have to go right in the bush. Can I that chimbo? Chimbo canagana. Yahubeza. I won't go on a par whatever doesn't happen. No. Unaenda mkati makwenzi mukati mudondo ndomo unaona chimbo ilipo vamwe venyu murongororwa nemukomana wanatokupfimba marry me aiwa selector shama you've got all the time selector and imagine munhu yako hurira imagine munhu yako disappoint make the journey smooth right kukanzi okay vanhu vese vari kuenda harare vari kutsakatika murodhu chirega kukwira bhazi chirega kukwira rori chichoko munhu ane benzi mutsakatike muri mucomfort ndo zvandozomataura saka kana uchitora chikwereti iwo kubhenki iwo watora chikwereti kubhenki handiti chirega kufa nechikwereti 1 uchitambura futi kana watora chikwereti chikwiro ndege inodhura kwire munodhure chikwereti chagara chadovapo ichi ndona itawo zvinhu zvine class zvispoile right in the process yokufa yachona ifa uchizvispoila kunokuva nesystem yekukuudza kana wapedo kufa ukabatwa nena izvo zvakaita sana cancer vanokuudza kuti wakuzofa chichichi kukupa time yekuti ufe with dignity ufe wanakirwa vamwe vanokwira maholidays vanhu munoona vazhinji vamwe vanozotanga kuenda maholidays vanzwa kuti vachafa ndona zvinhu zvanopangwa kwakaita kudhara isati vatombobata izvo enda kuholiday nemari iripo take maximum shamari zvikwereti ngazvikuwane washanda zvinemi look back kuti but umana chikwereti chichirundinetsa kubhadhara but kwene kuti wakatora chikwereti wovaka chirungu chehuku dzacho dzakafa huku dzacho iyo chirungu chacho nawogarimo to hachitombonana wakavharwa 15,000 yaenda kapana zvawachiva ndona so guys ndonyaenda dangutora kuti I know what guys ngatichinjei maito ngatitsvake munhu kana uchitsvaka partner shamari chitsvaka partner yaunonzwa moyo wako chiti baba vanhu ndovabata ruoko chifamba navo baba vanhu ndikamira navo kuchechi kwanzi baba vane varume vese husband simuke unosimuka with confidence umira kudai pasaidi nababa vako so makatarisana muchifamba nezvana zvenyu kana vanhu vanozoura baba vave iwe unonyatsoti ndaurigwa ne kwete kuti murume 1 hagone bonde 2 ari kukuurira ende ari kufamba achikufumura hagone bonde achikuurira apa ari kufamba achikufumura pese pano uhura nemunhu munoona kuti yes kundo zvakagarirwa namainingi kumbako chitsvakako anonyatsotsvaira chako chaka anonyatsogona handiti oita murume wako iye anonyatsogona handiti akanokuhurira kunzoko vakadzangu vachitaura imi regai mai yakagara zviri pana babai vaya vanoziva zvavanoita bona chirume chako hachibetseri because vanhu vazhinji vanohura vazhinji vachona hazvimo musoro vanotohura zvavo vasingagoni chihure chacho therefore zvazvezviita zvezvingofumura munhu wasiya kumba asiya wakumba listen zvekufilma izvi zvika tinozvifarira zveduka but ari kunyanyomakiswa siterektere asi abatwa anongomakiswa for a certain period but nyakubata ndiano vanhu vese vanoti but iye akazohurira pamwe shamwari yacho yaizvidza kuti hashanyanya kugona kubondi ano wafilmirei ona wafilmirei iwewe tozvakanyangotaura because kana wada zvekufilma chiita class takambotaura last year haumana kana mada zvekufilma chiitai class fair enough kana zvaramba boys but aiwa the next partner shamwari tsvaka munhu anodada naye chihure munhu yeye ngave munhu anodada naye munhu kuti munhu wese akakuona muchifamba muri kapo makabatana nyanza they are happy vakafitana vanhu vakafitana wozokuhurira hake ngofitana imomo hanzi ndiyo now many times baba guys ndonyebera mjini ndonyeba guys mbondudza ndonyebera apa ndonyebera boys wokwira chirei uchikwira chirei futi chichizvuwa pasi dust hazviri taduinda zvako nezvo zveklasi wofa ako uri muklasi shamari wohurigwa ako nemunhu akuti
baba vacho vakana ndiuviko murumacho haiwa anoura kana he's a handsome guy and anogeza kwete kuti magirizi uri kuurigwa ndotopika nayo zvangu andi mazona handisida kutaurisa zvo mungotaura mbija guys. Let's just make sure kuti tinopagadzirisa ipapo. Usati wachiva munhu waita chihure, gara pasi womboimagine wabata 3 points to consider. Wachiviwa kana wapfimbiwa uri mukadzi wemunhu iwo wapfimbiwa. Tarisa klasi yemunhu ari kupfimba. Mind yako inenge yakuti zveshuwa ndakuda chihure murume wangu haasi kundipa. Yes tazvinzwa but rega ungoti chauya inyama shamara ayo unozvikanganisa unozvichinja. Listen, ndogara ndichiudza mwana wangu anotamba bhora mwanangu unotamba bhora but ikakuona ungaiswa pabhenji timu yako ichikonewa semukonewero ainomboita mamazando kana timu yako iwoyekwa pabhenji mutimu iri kubaniwa no uchisiti iri pabottom iwo nzori player ino uchisiti inorepresenta Zimbabwe asi unogara uri pabhenji mutimu iri kubayiwa kuri kuti uri wese waurigwa nechimwe chimunhu chisingaite chisingageze chisina hembe waurigwa meat pie kana kuti munhu auya kuzochera gomba retoilet mumba kwenyu inobva ahura newe waurigwa gomba retoilet umareserva dzedzi aiwa ndozvanaitaura kuti boys ngatiite zvinhu zvine klasi shamari. Ukavona iwo uchifarira munhu akabatana vari kuno vatsvaka painternet noona mirira kusvika akabatana auya wozourigwako naye asi uchizi ndakaurigwa nechoice yangu. Vamwe venyu munongoda munhu kuti ndiyavo ndiye handipfimba kuvakazorega kuzondipfimba ndaungomudawo izvo zvanhu zvazo zvamunozve zvadosensa apu yekuva desperate ndichiri desperate okay zvotanga hazvo kuchihura manje ende ndo zvanhu zvinohura zvisingatarisiti zvakuhurira chi. Remember kana munhu mabato muchihura vanhu vanoti vanhu vazoti somukaiti kuone kazhinji kacho wabata muchihura memangodai marereka musoro muchisvosvikidza vana hapana opportunity kuti simukaika muone kwemakaroni nai mwana utaona. Saka tsvaka class yekuti zvekwadi kana uchinge wabatwawo zveshuwa vanhu vawane kuti but they were happy. Kana madivorce kana kutsvaka partner yekuti kana mazodivorce unoenda through the pictures uchiti but ona apa we looked so classy tatiri boa tailuka zviri right. Ndo zvangada ngotaura hamena kana pana nemubvunzo ini ndangoti ndingotaura nyaya yekuti wamana ngatimbozviconsider izvozvo. Munhu ndapa example yekuti munhu wese achafa, anoenda kugym achafa, ane zidumbu achafa, anodya zviri unhealthy achafa, asingadyi zviri unhealthy achafa, mavegetarian achafa. But tinoda here kufa tichifila better toda kuti tichafa but toda kufa tiri better. We want to make that little journey enjoyable. A process yacho ngaive enjoyable. So ngatiite zvinhu zvichiza kuti anyway hamadzadiwa ngatiite zvinhu zvichiza kuti consider first kuti aiwa isuwa mugore rinopera katadojenya hasainasatambo sanamboguma munhu gore rino hasahanisati and I can straight back sanatomboita kana munhu why kana pasina zvapana haungangoti chero chauya shamari unowanikidziwa shamari une chimwe chiita zvako zvokuti hanzi vanhu ngavataurirane mudzimba dzavo vaudzane kuti chii chiri kunetsa vazvigadzirise mhani then chihure choita no chihure hachiwi nokuti mataurirane ndopamuri wrong wana Grace chihure hachiwi nokuti mataurirane. Chihure chine zvinhu 4 isedha wakachiwana chiripo. Vamwe venyu munoroora munhu wamuwana achizvihurira honestly aneka apo kake kuhura wamuwana achizvihurira mumba kuti ndikugarisa mumba bebe uya ndoda kuroora shamari munhu ari kuzvihurira murega ahure
ndoda kuita mukadzi wemumba. Handina ndoda kuita mukadzi wemumba. Wandiwana ndizvihurira. Mukadzi anokudza izvozvo. Aiwa, wandiwana ndizvihurira. Ndira mukadzi sachihurira zvangu. But inini unoda kutanga kudii? Kuroora. Munhu awana achizvihurira. Ndo 1. 2. Chihure chinouya choga senge hope. Kune chimwe chihure chinongouya chega. Munhu akangorivara so remereza so chihure chigouya so. Senge zvinoita hope. Wangogara uchiona TV ungona. Kune chihure chinouya sezvo. Chemwe china. Sokuti iwo you are living an unholy life. Urugara uchingoona pano, urugara uchiona mavideo asingaiti, urugara uchitaura nyaya dzisingaiti, urugara uchingotaura zvinhu zvechihure zvatikuita izvozvo. Uchingoteerera malive echihure wa unochitodownloada